pamusoro ichangamire makurukota nedare pano pane nhau yakapinda mudare raHeadman inohwedza musi wa 4 January 2026 yanga ine case number ine LC4 yakatotongwa ikakumbirwa asi Headman vakazoiforwarda kuno kuti itiwe kuripwa kwakuno. Nyaya iyi case number 003/01 of 2026 kuri kudarira Headman inohwedza mumhangari kantupa wakaitongana naye ipapo vaiva Headman vati vashambo kana kuti vanohwedza vachitongana nababa vanonzi Mike Nyauma vanobva kwaKazai village. Nyaya regeti vatangopinda panyaya yacho kuitira kupedza nguva. Claim yanga iripo kana kuti claim iripo nhasi uno yavari kuziva uye kuno kuvazokombererwa nachangamiri. Claim yaiti Mike Nyauma yautsanangure kudarira Headman kuti sei wakatora murora uchiita mudzimai aiva mukadzi wemwana wako anonzi Obed Mubaira kuenda, mudzimai wauri kugara naye pari zvino. Mike, sei wakatora murora uchiita mudzimai wako aiva mudzimai wemwanakomana wako anonzi Obed Mubaira kuenda wauri kugara naye pari zvino? Nyaya yakapinda mudare ndobva yatongwa, ndobva papli kana kuti chii chinoitwa zviri kunzi neMarizaus zvanzi pava paya vaMike Nyauma vakatanga nekuramba nyaya asi vakazoibvuma pava paya. Ndobva Marizaus dare razoti dare rakaongorora rikapa Mike mhosva akanzi chaakaita chimira anofanira kubhadhara mbudzi imwe chete ne$30 kudare kwanohwedza kusvibisa nzvimbo. Asi sedare raHeadman tiri pasi pachangamire Dotito, naizvozvo nyaya iyi taiforwarda pachangamire kuti inobhadharwa chimina ichi kwamambo. Nyaya iyi date of hearing 4 January 2026, date of judgment 4 January 2026, recorder S dzapasi, date ndobva ranyorwa, ndobva paiswa mudhindo, ndobva vazoiti PTO kutaura kuti enda kuseri kwebepa iroro usati wapedza kuverenga. Kuseri kwacho ndobva kwati Mike akaita part payment yake ye$10 kwatiri, ndobva kwasara balance ye$50 yatinoda isisu. Saka changamire pamutongo murume uyu tiyamureiwo yedu iyi tiwane. Regai nditi ndofunga nyaya yanga yakatotongwa yakapera kudhara. Chokwadi changamire. Regai ndingodzoka kuna vaNyauma. Mune zvamunopikisa here kana kupokana? Pane zvanga zvitaurwa negwaro. Ndaona sekuti makatobvuma nechekare. Ya shuwa pepa kurinzwa zviri kutaura ngazvinzwa. Chakaitika ndechekuti musi wandatongwa naHeadman ndakanga ndiri munhu akabatikana ndichirwara zvekuti ndakanga ndichita zvekutomutonzi chuya tikutonge ndakarara padare ravo. Ndokuti zvese zvavakanyora papepa hapana chandakakwanisa kunge ndichiramba, asi ndakazenge ndapikisana navo pakuti ndiri kudawo appeal court yokuti ndiende kumberi. Ndobva nditi uya musi wa 23 October, ndobva ndaenda padare ravo ndichitova ndipe appeal court yokuti nyaya yangu iuye kuno itaurwe zvizere nakamusha. Ndokusvika paya ndokuwana Headman vanga vasipa vachinzi vaenda kuHarare. Ndabva ndashaya munhu akandipa tsamba. Pavakazondirwira kudare havana kuzondishedza zvigare kudare ravo, vakazongondiudza chete kuti ndakazongona mapepa achiuya achiti nyaya yako takaisumudza yakudare kwaDotito. Panyaya yangu yese yavaitaura ipapo hapana zvizhinji zvandaipikisa nokuti miviri yangu yakanga yakabatikana chichitorwara. Ndaitongwa nomunhu mumwe chete anova vanova ndoHeadman vafodha nohwedza ndovainditonga.
handaikwanisa kupikisana navo nokuti ndakanga ndichidzimbikana zvokuti dai vakanga vakandiregerera musi iwoyo vachiti vozouya tinyatsotaura ndikukona vacho vanonzi headman vamwe vakagadzwa nyuwani vaya vakanga vakanditarisa stereki but havana zvavakataura zvakanyanya vakazongopa judgment mushure monge ndichimbobvunzwa nomunhu mumwe chete. Regai tiri mudare zvakangonaka kuti nyaya yenyu regai tingoinzwa tine makurukota vaedze kuivhura-vhura zvakare asi tisati tikapa judgment. Murume uyu ari kuti ndakambunyikidzwa kana kuti ndairwara saka ndakatadza kutsanangura nhau yangu zvizere saka ndakazomurira kuti zvese zvakazaranga ndangobvumira kuti hapana zvandingazviite saka ndinodaira kuti regai tingoti nyaya yanga ndikunzwa kuti ndiye kuti muri kuti makatora muroora anova anga ari mukadzi wemwana wenyu ndizvo famene makurukota tsanangura muchidimbo baba pamusoro makurukota ndimi mose muri munhu ndibatsirewo nyaya iyi. Nyaya iyi yakamira yakadai so mukadzi uyu agara ari mukadzi wedu isusu ndokwanga kwakaroora mukoma wangu inini saka muramu wedu mwana ndobva achiva amai mwana wamukoma ndobva achiva amai ndobva aenda kukonza amai vai akonza amai vai haana kumutora zviri pamutemo zvokuti dai akaita police case dai izvo zvasati apedza makore yake akamutora ane 13 years achinditaurira mukadzi ye zvokuti dai akanga akaenda kupolisi nanhasi dai achiri kujera ndobva tagara pasi isusu sefamily takuchionesana manje kuti munhu atuwa nomwana uyu ndaamai ndokubva taputsa hurodzi hwakanga hwaitika ipapo shuwa vakabva vasiyana pasina mwana hapana nhumbu mukadzi ndokuenda kwavo ndokubva aroorwa kunonzi kuchizura pachimusingo ndokwaakanoenda kuita vana vaviri ndobva vanetsana nomurume wake ndokudzoka paomba ndobva azoroorwa kugirendero ndokuenda kuita vana vaviri zvekare ndobva adzoka paomba. Uyu mukomana uyu ndo airamba achikotuka chete mwana wamukoma uyu achituka atezvera vai vanga akaroorera vai vachindura mukadzi wangu muvillage mukagarwa matare anokwana kuita matatu vachinzi iwewe mukadzi uyu handiti tikakurambanisa here kuti hasisiri mukadzi wako ndaamai vako hausi kuziva here kuti ndaamai vako akabvuma mudariro kuvillage akati shuwa ndaamai ende ini shuwa ndaamai vake. Nyaya iyi kusvikira amudhara vangu ini naasabhuku ndo vakazosumudza nyaya kuiisa kudariro kwanohwedza ndinawo mudariro kwanohwedza vakaburiswa mudare zvikanzi iwe mudhara usiwo wakatorwa mukadzi tiri kuda mwana wako auye apa agara apa apupure shuwa kuti akatorwa mukadzi nouyu achibvunziwa mudariro kwanohwedza akapupura nomuromo wake akati shuwa vandakatora ndaamai inini kwandiri muramu wamukoma wangu ndakazongoti ega nditora muramu wangu zvangu ndiite se ndichengetane naye semunhu ndakaputsiwa musha ndakaparadzirwa musha mukadzi wenu hanhasi ndinaye mwana uyu naamai vaivai ndotokubva tavarambanisi saka ipapo ndopa ndakakirashana nani nodariro kwanohwedziwo kuti inini ndiringonzi ndakatora muroora mukadzi wamukoma muroora here kwandiri kana kuti mukadzi ndopa ndakanga ndinokwiri napo kudariro kwanohwedzi asi vachindibvunza zvizhinji handaipikisa ndaikoti kana pavakanditisaina pepa makuwanza zvinhu nhoroondo unenge mapedza chiregai makorokota achironda semataura madi amaita nai raitega ndibva ndangopinda ndakunzwa mataureresa amaita handitika muda kuedza kuisa manyau tsamukanwa kutange pasina nyaya kutange pasacha muri kuziva akanga akamboro munotoziva kuti mukadzi uyu akabhenga ari mukadzi wemwana wenyu ndizvona here munotozviziva kuti akambogara vese semukadzi nemurume munotozviziva handiti chokwadi handiti nai hapana pasitora nyaya yekuti akabereka mwana here kana kuti zvakadii handika kurava kuti kana akanga ndoti anga ari chiya muroora nai achikuremekedzai musati yazvona nai izvo handi here fambai makorokota nyaya pfupi ipapo chokwadi vabvanza pavhuhwavo pavhuhwa ipapo ndizvokuti imimi mwana wenyu akatora mukadzi uye akagara naye imi baba wacho matorawo mukadzi uye magara naye mokubabata
Mumapaona manje makavhura mukupaona here mukadzi mumwe chete akambenge agara nomwana wanyu vachifuga gumbeze rimwe chete enhasi mana aimafuga gumbeze rimwe chete apapata ndo saka muri kuona mambo mukudarira mambo. Regai nditi sezvandambotaura pai kuti dare ramambo ndiri kuedza kubatanidza nekuyananisa tichida kuti vanhu vanatojekera vasati vangonzi abatwa nemhosva. Saka tine gai makurukota vangoivhura-vhura asi zvazviri pachena kuti murume uyu pane chimina changa chaonekwa naHeadman chekuti akatora muroora. Zvikunzwa vanenge ndo dambudziko riripo, ndo chimina chiripo chekuti makatora mukadzi ainenge ari mwana wenyu muchitoziva sezvanga zvakutaura vanga vakutopinda maybe kuti vachipinda pasi pasi pekuti aimbofuga gumbezi nemwana wenyu asi unoyu ndiye akukubikirai sadza ndochiti pane nhau yenyu kuti anga ari mukadzi womukoma wenyu tozviziva asi dai mwana uyu asina kuzvibvira apinda hamusina mhosva asi mhosva yenyu makaitorera papi ndo pane makunakuna pane chimina chakaonekwa naHeadman. Zvikunzwika aiwa ipapo handingakutenderedze musoro zvangu kuti handina kuita sekudaro ndakaona zvakangoti rerukirawo kuti semuramu semwana vasisiri vese mutore zvangu ipapo shuo ukama zvavasikana wasvika ipapo kuti akanga ari muroora uziva kuti anga ari muroora iuri atezvara achitombokuremekedza mangwana uzomutorora mukadzi ndopane chimina chenyu chiripa. Saka regai titi mhosva iripo yakataurwa naHeadman kuti ainini handichaigona judgment yakudiwa namambo. Panongodiwa mombe mbiri chete dzinodiwa dzamunofanira kubhadhara nemakuna-kuna neekumhondoro dziri mbiri chete ndo mombe dzamunofanira kubhadhara. Dzinoyari ngombe idzodzo wakuchemawo chakamiri kudaro chemawo ndakatora ndisingazivo ndo pazvichasvika semuramu ndaingotiwo muramu vakuchema unedaro kuchema izvi ndezvemakuna-kuna kazvakutaura zvekuchenura dunhu handinoona kunzopaoma izvo zvakaita nzara katitochema kuti ndezvinhu hazvina kumira zvakanaka zvinokonzerewa nezvatiri kutaura izvozvo kana zvisina kuchenura dauri humwe huripo hausinei nemakuna-kuna atikutaura ekuchenura kana zvisina kuchenurwa chete hapana zvataita. Ndinokupai mwaka nenguva yekutsvaga zvinhu izvozvo dai mangondudza chete kuti adai chikumbiro kuti muzondipa nguva asi ndinobhadhara manga muchiti zvinobhadhara zvarini zvinhu izvozvo zvisingazodhonza mwaka kwakutokumbira kuti titange tatisa mbeu dzedu dzatikarima tozogona kushanda zvamuita ndipei mazuva mekutarisira matengesa mbeu zviriko tichokutaura chokwadi choti riri fodya ndakarima mumera mutete iko pandakachikora zvepindu chete saka handisi kuziva kuti yakatena kudzoka kuita girini ndakutaura chokwadi yakatena kudzoka kuita girini echititaurira kuti makuita kueguo izvi zvangu zvinge zvaita ndobva ndabhadhara ndobva ndapedza murandu wako vanyorerei 2 months dzavataura dzinosvika dziri padhuze mai manje vanenge vakutengesa foni nyorai 2 months tinenge taapapi itai kupera kwaApril uripo iwo wobva wauya muchini chimwe chekutaura aiwa kupera kwaApril wobva mauya neuripo iwo maita basi pamusoro inyaya yanga iri pakati pedare namaizaume yapera kwezvizvi dare raona kuti sekutonga kwaitwa naHeadman Nowedza chimina chiripo saka mire vati vabhadhare mombe mbiri imwe kumhondoro imwe pamambo mombe dzemakuna-kuna nechimina kupera paApril 2026. maita zvenyu sekretary maita basa seku taita rokura kanaka kuti takungodungamidzana vambaira kuenda vamwe vacho vaiva vobheti masvika handiti chokwadi shuya iti chezwa